Mati mdari. Ndimi muchiri kucup clash kaisu takatobuda kutara musati mapedza. Mdara cup clash. Ndikombonzwa hangu kuti vanhu vari kufungewo nemabatiro akati mabasa ikoko vari kubuda zvakasiyana siyana mukuru. Aiwa iwa ingotaura zvauda kunibvunza tisati tarara. Ndoda maquestions handidi maquestions, ndoda chaiwo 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 chiri paine ada kunibvunza ndoda tonzwanana tisadzana mukuru. Imimi I'm sure kuti before performance obviously munenge makachila muri mumota menyu maybe menchostreama muchiona pafoni zvinosvika pastage. Handiti ndizvo ngoma maybe I think type yemashows I think almost everyone anenge ari pashow anenge achitoona ari panze. Handitika so ndoda kumboziva kumanejwa kwaitwa stage nekumanejwa kwaitwa maartist aiperforma pastage makazvionawo sei? Because imimi tichitaura mukuru, you are a legend. Those things hazvizvinyowani kwamuri, you've been there. Saka as compared to zvakuitwa mazuva ano nezvaiitwa kudhara, do you think kuti pane pari kukanganiswa basa? Ini zvandoona zvangu ndara, problem yako mazuva ano ndeyekuti ndeinternet ona, but hapana chinhu chinyowani chakaitwa dheri area chisingamboitwe kumaclash. Kwese kunoitwa maclash mudhara, hapana chinhu chinyowani chati chaitwa chati tingati zvakatanga kuonekwa paipai ona. Ende kuhandliwa kwemaartist apa mutaura vakaclash hazvisiri zvavapfana nekutanga vanhu kuti kana mutaura vari kuitisa kune noise uko ngatimboenda kune noise. Chandironzwisa ndechekuti zvoni because tese takaudzwa time dzekuimba mudhara, taiziva time dzedu ona. Ende mapindiro anoitwa kucity sports mudhara ona, paipe panopindwa paipe hapabarikadhiki zvekudaro ona. Even kana kaartist kadiki diki kanotopinda kachidhonzwa dhonzwa ona, pane paine vanhu vangakatomira paentrance paipai ona, zvekutoti iwo kana uchipinda chero ani ini pandakatopinda chaipo vaitopushana vanhu ona. But zvinozosiyana pakuti futi paipe paine vanhu handika iwo bva waina vanhu vako kana 4-5 kobva kwati security zvida kutiraya kubatsira kupinda security 3 kana 4 mato 8 makutoita pressure mega musati satanga kutaura mafanzi ona. Then paunozosvika paipe mudhara kutodhonzana kuripo because pane vanhu vanonga vachinzi havafani kuenda artist atakanzi maartist kana achiwane vanhu kana makawanda maybe anoona 2 kuira pastage kana 3. Saka paipe mamonya anenge akutiraya futi kumisa vanhu kuti pastage pasaita sei pasanozara vanhu yese. And remember paunouya as artist woka kune mafanzi anenge agara ari kuseri kwakwe akatongoonewa kupinda ngona kutopinda ngori mashure mako motoenda pastage mese. Saka security inenge pakona paipe kuti icontrole kuti vazivane kuti uyu ndiwani uyu ndiwani uyu ndiwani. But zvakangoitwa time yekuti munhu anga kufanira enda pastage ona. Saka manje hazvisutsanangurike kuti yanga iri procedure yebasa kana kuti yanga yasabotage ona, ngoti zvakatoitikawo nguva isiriyo. Alright, but alright, ko reaction yakona ngale munotina mudhara, because obviously news dzezindanzo munenge muchitodziziva mudhara, because ndo kubasa kwenyu. So chero pakanzi kwako kwauya dhendi nhasi zvinotosvika munzeve dzabhangwela kuti kune panhu ari kuzviti dhendi, kune panhu ari kuzviti mhingo, wamunzwa here? Zvinotombouyona kuna ngala ndimblame. I think kachiona statement andakanyora kuti hasha dzako ndokuzvinzwisisa ona, because ona unenge chinhu chakarongwa for a long time ngachaicha dara, unenge uine zvaukaronga wakaita time uchigadzirira ona, nezvamune makawirirana pamwe pamunoita meeting. But zvinhu zvizhinji zvinochinja because paground mudara panzwisiki ona. Munogona kutouya makarongerwa kunzi muchaimba 10 maredeem but munogona kusasvika kana pa2 maredeem. Saka ini nehasha dzake nekuti iye kana akaona zvinhu, because isusu teichingoona sevanhu vada kuona clash, but iye ane maonero ake ekuti anenge achiona kuti aiwa apa zvakaitwa izvi ndeichida kubatwa nevanhu vangu ona. Ini pandakangoramba zvangu ndekuti ekationa anonzi ari mumadhiri ekuti anga ari mudhiri iroro, ndo zvandakangoramba chete kuti
Etherton I think unomuziya Etherton ayo epitomuziya ethi munhu Etherton ndiyo wailove one but zvakona ngale zvekuti ari kupopocha kuti ndakasabotejwa ndakaitwa sei handikwanise kuzviramba because ndiye anenge akanatsoona kuti apa ndakamakwa tight because pamwe anenge achiziva vanhu vakagara vakaita sei vanenge vagara nemaprevious because wazonzwa from mataura kuti zvaitonzi Fantani hafani hunge ari pastage nguva dzanichaimba saka zvikureva kuti kana anga ato pastage Fantani kona ngala akatokwira kuti aratone brains ekuti ndikunosabotejwa because iye anga atogara ataura kuti handinoda kumuona pastage but iye paakanokwira achiona munhu utonga kuti hasuda tatese akwire pastage zvinenge zvatokupa brain dzekuti plus Fantani ndiye akatanga kushedzera kuti takuverengera here ndiye akatanga kushedzera kuti takuverengera here but chandakaona njoti zvekuti kutengwa mafanzi zvohara to drama mudara but chandoziva njoti kona ngale chakaitika njoti kana akaitwa sabotage akatoitwa sabotage kuti anonongokwira but paakakwira pastage vanhu vanga vatonota badness hazvinei naFantani kana nanzani hazvinei naFantani kana naMadvibe nye kungoti akashedzwa nguva yakareba ona zvoti mageto youths unoziva vanhu vanonga rimuyamira muground asi matsaga because time yese yanomira ushedzwa saka paakazokwira manje uyu mukomana anga atogena ground ndo maonera ndakaita zvangu kuti kana sabotage akaitwe kuti anonongosvika yakashanda ona yakashanda but kana apa stage hapana zvakazoitika zvakawanda ona ndakangoona kunge ina akanonoka kukwira pastage then mafanzi ndobva atongogara atongobuduwo naye zvavo guys watinaye panapa but mudara makazvitarisawo pane vachasvikawo I think network yenyu takakudi pane vacheta do you think kuti pane vachasvikawo here level renyu ramakasvika naSauro in terms of history yechinhu chinonzi gomba pane vachazvikwanisa here like because magadziro even kuhaipa kwamakaita sting yenyu maitikiro azvakaita pane vachagona here kusvika level here zvinoitika mudara history inovharurwa Silent Killer naBlot vangoeni mukana yakambotukana paredhiyo and then ukatarisa kuti show yacho the following show yacho inga iri kuhwinisana mota yakazara kupfuura mazara anomboita zviri nomawo zvimwe zvaizvo ona Silent Killer naBlot kurunzi anatsorongwa ichipushwa chaizvo ichinatsoitwa madhiri akaizvo zvatikatotiona naJalavu zvinotopfuurwa ona tingamboti inonzi hazvichabvisika ipapo tida kunyebera Mwari ona kunotouya vanhu vachatozvibvisa but zvinoda kuti mutongoita sei zvafane pasting chaipo dai pave nemakamera anga ariko mazuva anaya dai paine noise yekuti munhu isanga achitaura zvaakachitaura zvake ona but hapana chinyowani chinoitika kudhanzi mudhara even kuJamai tatambirwa fair nangwe mukashedza maicharamba kuti vaite majaji hazvishandi andoona Kadiki anga kurambodzika pastage achiti ndipei trophy Kadiki anga kuti ndipei trophy yangu ndipei trophy yangu ngonipai trophy yangu ndipei rangu ngonipai trophy yangu ndo zvandakaona zvangu nyaya yemaridhimu iri kubvunzwa nemukomana uyu maridhimu anoitwa handi vanhu vangawira nomaridhimu then munhu akatanga kutoshedzwa remember kuti pane munhu anenge achitaura nawo Bhansu I think ndiye anomhanya zvinoita sei Bhansu akatoenda vanopiwa information yakapiwa panze vasvikoti hava ready vakomana and then vapanzi takuintroducana because DJ kana uyu ari pastage akaudzwa kuti vanhu varedi ka haisi nyaya yekutanga kubvunzwa kuti ndiani achitanga kukwidza anogona kungoisa random kuti takushedza kona ngale paakatanga kushedzwa vaona kuti haana kuuya bva vamira bva vachinja ridhimu bva vaisa rimukomana ona then mukomana uyu bva atanga kushedzwa kuti ndakatanga kunzi matickets ndikaita sei nchidhilewa hatikwanisa kuzozviwitnesa kana kuzviramba izvozvoona because ndiye anga ari kuseri koko ita takangomirira kuti toda kuona clash ona right boss Bangwela apa ndoda kuti ndimbokubvunzawo mubvunzo uyu tine mubvunzo watanga tichibvunza naizvezvo izvo Hulengende kana kuti Junior Spraga ndo pari kubosa chaizvo papano
kubose ndio pamunokwanisa kuita dhaire unzwisisa vanhu sinozvidaira zvisiri pakati pavo vari tu ndio pamunokwanisa kuita dhaire semuchiteerera. handikwanisi vakombeya wana vese vane maskiri avo wana vese vane maskiri avo netouch dzakasiyana waona but so far Junior Sprague anenge ari pamberi waona because so far ane mahits anenge 3-4 waona Ulengende ari kutotanga kuita sei akutanga ovhura wombiti masongo twake akuita sei achiwanda waona but kuti titomuti takutokombewa kuti anokundawo ikati ari kumberi kwawo maarts avo I think akasiyana but uyu ndiyangu ane current hit song yezvinezvi zvikafaza madzimai ndiye akatobata but kuti azonzi apfuura uyu anofanira ro 2 3 4 5 ka mahits ekuti anenge achinoita sei achingodaro but otherwise munhu wese ane skill rake waona Ulengende strength yake kuti manyorero ake asibo anonyora zvingaita anonyora kotiwo junior nekwakabva nemunhu anomuinspire nechi atoriwo neskill rake waona rinika usauro richienda kuvapanho chidiki mazuva ano nechi saka vapanho wekuti vanomanyisana I think vakanyatsogona kuvapo mari chaiyo havari vadzone kuzoita clash vapana havari tu chinhu chinochitika kuti kuona vanhu isusu tozotanga kuda kutaura zvedu ona but hakuna munhu anomanikidzwa kuita clash yemari yaasina kubvumirana nazvo rimwe rese nerangodhirama repatv rari but iwo paunotozoendesa posta rako face yako uchiiswa paposta uchitoenda kumainterview uchiuya kuzogara mameeting ekushow uchiuya futi kushow kwacho it means kuti mune zvamakawirirana waona saka kana munhu akanegotiata newe iwe uri worth 10,000 akakutenhesa brain kuti aiwa tokupa 100 US ukabvuma iwewe hazvirevi kuti munhu ane mhosva ka ibusiness iwewe kana usinga ona ende mimi kana maitirana macontracts enyu anotaura kuti unopiwa mari before waimba kana kuti after kana kuti unopiwa mari musi wetuesday kana kuti monday kana kuti izvozvo zvinofanira kugara zviri macontracts because zvinozonetsa kutanga endoziva most of mashows atoita hapana pekuti unonzi uchipedza show vati ndipe mari yangu kazhinji mari todzipiwa kunana monday tuesday kana sunday but it depends pamwe ndiniwo ndega it depends kuti iwona pamunosaina mune mawirano kuti ona mune mawirano kuti but zvekuti vanhu vanenge vachibatirirwa pamari izvozvozvo zvinogadzirisika paunotanga kushedzwa wanzi gudo yakunokuite dhiri ubva kuti mudhara inini iyaite indoida ona but zvekuvhara vapana zvazvo haiwa amaya izvozvo ndozviramba asi kana wahedwo pakunegotiata agona business but zvekuzonzi ndabirwa mari handakupiwa mari yangu macomplaints wayo hansandambomanzwa kuna chipazi kubva makore esa atashanda nawo ndovareverera zvimaviraaagara umwe mubvunzo wangu wandanawo manje Bosiala Bosiala tichavaona rini pacelebrity box game Freeman kana ndani data mudari aiwa muweregai kudaro but nanda pane munhu wandamonzwa achitaura pane zvada kunzwisa zvanga achitaura anonzani ndii Mr. Ridiculous rangu achitaura pandasvika vanga vachitaura kuti pada kumbochinjwa poiswa maartist uye chichi pamajaji ndiani anga achitaura no ndii Mr. Ridiculous naFritz vanga vachiti ndandati zvone I think kuti vanyatsowana mabig artist achidzoka futi pasting the likes of having Secular's back kunopinda pasting neumwe munhu vafanira kunge vatoisa maprize akati akunge imba motikari things like that like motikari chaidzo like Fortune iya maGD6 voti Secular's tikukuda kuti uye kusting kana nawindi president pakadaro Secular's anokwanisa kuti ase kufunga again ndopazanda Mr. Ridiculous but ipapo mukati mafans aite majaji ka zvinoona kubuda zvine mumwe mutauro unenge usiri right saka it's much better kuti mutsvage vamwe vanhu
vanenge vasiri mucrowd kana kuti kutotsvaga kana mamusicians embira negospel moti chiya muite majaji ndo zvanga achitaura komana. ndikuzvibata izvozvo but I think nyangoti pane paiswa chii patable but handifungi kuti kana muchida kuti mafans asajaji I think munonyema kutoita clash patini penyu ona because kune zvinhu zvisingachinjike mudhara ona kune zvinhu zvisingachinjike zvekuti ora zvafanira kuti kubhora handiri kubhoreredzana musi neScotland ona munhu weScotland ati akabata bhora achimhanya nekugirandi rekuuya wanzwa achi change kutukwa but habva asiya bhora kobva buda muground wanzwisisa woziora ati kana paine vanhu vatumwa wanzi vatange kubhabhaisa uchiimba ona kune munhu akutoti simadhezi ataimba uya kutobhabhaiswa kushoma taitotemwa wotoramba uchita nharo uchiimba kuda kuti ukabhabhaiswa wobva watanga kuti asi wobva wasiya wozoona vanhu vanotamba bhora mudhara unenge ngonzi bhora rikabatwa neopposition vakutotanga kutoita noise vachitomushora but anoramba achitotamba bhora ona ende kana uchinzi vanhu vavi vanenge vakabhadharwa vari kunzi ma500 ma200 vashevavo kana muchinzi mune vanhu 500 uyu vakabhadharwa ground riine vanhu vanonge vasvika kuma5000 kuma6000 ka hazvirevi hazvinesa havahwini ka vanhu avarasta vanhu havakwanisi kucontrola kuti ubva watonziwo waita sei wadzingu saka ndofunga hangu kuti yekubhabhaisa munhu asinopuwa mukana wekuimba inenge iri badness but zvinhu zvokuti hatikwanisi kuzvicontrola hangu maonero andozviita hatikwanisi kuzvicontrola ona but ndofunga kuti artist ukatona vanhu vakudaro unofanira kumbowa washinga because ukakurumidza kuramwa futi because zvekubhabhaisa munhu zvinongotanga navanhu vanonga vashoma vanonga vari kwamberi vaya but iwo ukatadza ubva waita sei washandisa mukana wekuti utoishandisa urove mangoma ukabva waramwa ka kuclash mudhara unonga watodyiwa dzinenge dzatonyanya dzinozongoswera anenge angova mapodcast atakuita but munhu anenge atohina zvinenge zvatoendwa because wabvuma kufrustrate kwaona because haunaodzimirwa mike waona haunaodzimirwa mike haunoita sei ende muground mayo mune vanhu vakazara kumatereso havasi kukubhabhaisa vanhu vari kumatereso ese vakatokuteerera kuti kuimba kuti chii wavhiringidzwa navanhu vanenge 30-40 varapa kuchibhabhai iwo ubva watoramwa ubva waenda wabvuma kakuita sei because hapana kana vhidhio vakanamboona materesi achitibva ipanapa achidzinga vanhu ofuicha vanhu vamateresi vakatowanda kupfuura vanhu vanenge vari pasi saka ndongofunga kuti vakomana vaibhabhaiswa vakakurumidza ta give up ndo zvandofunga ende mangoma akawanda ekuti even ukatarisa uri ada kupa example yaJunior Spraga naanonzani namufana wangwere welast year wakazviona kuti mufana wangwere anga adyiwa nanzani naJunior Spraga aita achiimba aibhabhaiswa ona but Junior Spraga akazongonoimba zvinhu zvongoti zvakangotena vanhu vatanga kutomujamuka vasatongochinja 2 minutes idzodzo ukatonotarisa vhidhio yelast time yoti ndiye aitobhabhaiswa kamufana akawina nzi aiwa bva ipapo but vanhu vanongotenesa brain saka ndofunga kuti nange vanhu vanza vakubhabhaisa ka haubva kukurumidza kuramwa because ukakurumidza kuramwa paipe mudhara unofanira kutodefenda zita rako change kona ngala akakurumidza kuramwa ndo maonero andakaita because vanhu vari kubhabhaisa ndivengokufrustrate ukarwa 3-4-5 malines vanhu ivauka vanotopandukira munhu wanga achifarira kamind game saka ukabvuma kuti asi ukabvuma izvozvo manje mudhara zvichatodzokurudzikika zvese zvichatodzokurudzika zvakatoitika saka imoment yekuti haubva ndoona ndaachingofunga kuti vakakurumidza kuramwa Yeah man. Ladies and gentlemen, watching nasi papanel, it's Say Colors, the living legend. Avando vangariko ku foundation ye Zimdanso, and as far as Zimdanso things are concerned. Aiwa chimontendra nibodai so ndakatanga kuona ikopi. Pandakatanga kukuziva ini. Ndakasangana nemi kwa Badman ndara. Kwakudhara kudhambe ndichako cha maitoba kuchikoro musamaka ya studio banga chikoro njiende ku ndeto banga chikoro njiende but anyway mkuru handidi ndikupedzerei nguva yenyu muri panapa muri munhu mukuru chaicho matonditire zviro zvakawandisa zvakatonyanyisa.